Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Afumani. Chakaitika chokuti taka pamombe dzakabvisa nhatu pakabaiwa one ndobva yatsemurwa so mupakati ndobva yabikwa zvikanzi ndo zvatinoita izvi paurodzi wedu pakarorwa mwana first time achirorwa mwana nangandisipo vana vondishedza nangandisipo ndakazongonzwa kunzi mwana aroro asi dai vakandishedza musi wokutanga ndopandaitaura zvirumwe mangu pamusoro pechinamato chawenino nohedheni wangu nokusanamata kwangu saka handina kunge ndiripo haminoti vakandijambirei ndikangonzwaunzi mwana aita se aroorwa ikoko saka ndido pfuma yangu ndozvokutanga izvo zvechipiri mukwasha handiremekedzi mwana wangu hauye kumba kwangu handioneri kumba kwangu hakuzive mukwasha wangu kumba kwangu hakuzive mukwasha ndakamutuma basa anoramba ndakamuti nditirodenga romba akaramba ndobva zvanzi inini handigone ndikati ko zvausingagone ndeita se zvikachinzi tsvagai munhu anogadzira denga romba denga romba rakagadzirwa akafonera nemunhu akagadzira denga romba vachiwirirana $30 yemapango $30 yeuswa $25 yekusunga kwedenga nokupedzwa kwaro zvese zvaakaramba kundibhadhara ndobva ndazoenda kumba kwake ndobva ndati denga romba rapera ndikafunza kuti vamwe vachandipa mari zvikachinzi takarohwa nomusika 2 years kana kundipa mari yacho vanoisana kumba nemukadzi wake ndopaanofona amai mwana wenyakuramba kuita bonde neni ane chikomba chake chiri kub chikomba ichocho ndakatochibata ndakachibhadharisa mombe saka ndochari kudanana nacho inini mumba muno maachaita bonde neni akuramba akuita bonde nechikomba chake ndobva ndati mushoriwa nyaya dzamuri kundifonera idzi hadzifanira kufonera inini munofanira kufonera chi atete vanyu naadombo wenyu vamakabvisisa mombe dzenyu nhatu suti kufonera inini ipa mukadzi wako foni mukadzi akapiwa foni ndobva ndati ko amai dheni chii chiri kuitika zvikanzi amai murume uyu anondishungurudza ada kudada kuyauta bonde nenika 7 usiku 1 ezofa apa ndiri kupiriyodi asi apa ndinongoti ndite bonde naichite ndiri kupiriyodi ndikati nai mushoriwa ndozvinodaro ndikati aiwa oraiti mushoriwa zvandakuita ini kuseni kwakachena ndiri kuya ikoko ndipedzise bonde racho nokuti mafonera ini muchiona kuti zvakakodzera kuti makandifonera zvebonde izvi ini ndichaita se ndichasvika ikoko ndopedzisa bonde racho shuwa ndobva ndadzima foni yangu ndandiri kuhara rekubasa time yandakadzima foni yangu ndada kuti ndichibatidza foni yangu kwasha akabva foni nguva iyoyo zvikachinzi sori henyamai ndiri kukumbira ruregerero nezvandakakuudzai nezveroma nerizviye ndaifungidzira kuti ifoni nhamba dzechikomba chake chaaidanana nacho chandakamuripisa mombe kuti ndavabata saka ndafidza kuti foni nhamba dzechikomba ichocho ndiri kukumbira ruregerero ndikati aiwa mwanangu nyangowo changochikumbira ruregerero zvatondibata haungafonei nochiudza kuti marambota bonde kuti mundifonera kuti amai hamutore shuga amai kunotikupei mari hamufone asi makanyongorana pabonde renyino ndopaunoziva kuti kuna amai ndobva zvapera zvakadaro ndobva ndanyarira zvangu ndobva ndaita off bva ndaya kunokumusha ndobva ndati mukwasha ndauya ndobva handa kusvika kumba kwake ndikasvika kumba kwahanzvadzi vangu panext door ndobva ndagara ipapo ndobva ndavashedza iye naamai vake nomukadzi wake nahanzvadzi vangu nevaroro vangu vari papo bva ndati ahanzvadzi ndibvunzire mukwasha wangu kuti kana achifona achiti mwana wangu aramba kuita bonde naye saka aitekuti bonde ri ndiye ndiite ndini here mafonero akaita
Dopa wakagadziswa nyaya kumbira rogerwa akakumbira rogerwa kana maoko kudai vapedza kana huku kana dhora kana 5 cents hapana inde vanda zvinzwiso ndakataiwa makazoona kuti ini ndisiri kuda kuti mwana wangu aite sei aite musha ngandisiyane nazvo vanda buda vanda dzokera kubasa kwangu andashanda ndofunga takati gare gare tikabva tagara tobva tagara ndobva afona futi achitaura nenyaya yechihure chengwana wangu iyeyo anzi amai mwana wenyu pamakamushedza achiuya kumumba kwenyu ikoko akauya nani ndikati akauya yega zvikachinzi kunyepa akauya nechikomba chake nemotikari chikazara girosari saka imimi mauda mukwasha munyowanika inini hamuchandida ndikati kumukwasha cho munyowana cho ndamuona kuti zvikachinzi amai vanhu vatondiudza mudhari wenu kuti amadhenifai vatenga girosari nechikomba chavo vatoenda kumba kwaamai vavo ende vatoenda izvozvi ndikati riniko zvikati izvozvi nezuro paakaya kumba kwenyu pakaya nechikomba chake ndikati mushoriwa musandidaro paipai makamboti nhasi mamafu aramba bode nhasi makuti tindakuda chikomba chemwana wangu pamakaota zvechikomba zvacho makandifonera kuti mwana wangu ahura kana kuti padare pacho ndiuye ndizoti mbo wacho ndewekuti mwana wangu ari kuhura chikomba chechakada chakada kana mombe yacho makandiradzeriya makabhadharana hamuna nhasi uno makusiza futizvi mushoriwa kana muchindoona kushaya muruma isi problem nditoriwo munhuwo anotiwa neunhu hwake purisi ndapota zvangu kumba kwangu chaiko chaiko hauye ende mwana wangu kumba kwangu hauye kana vana vako chaiko kuti vandizoti ndirambuye ndiunge nindekasi ndaenda kumba kwenyu ikoko zvinodaro here mushoriwa mushoriwa tiitei kuti tigarisane makaramba muchindiita zvamukuitira izvozvo ndikakufikira tirazo negogo mushoriwa inini ndinodhiniwa saka chinamato chakandibata zvekuti time izvodzo dai ndanichiri nini sanda kuna madai ndakamuendera mukuwasha uyu ndakatomuhwisa nokuti mashoko yaifoni yaindidzimba mene ipapo tobva machingota yaende kuno mukwasha mukwasha tindira mazwi ari kutaurwa naambuya uye motaurisa uye dare rikukumbira kuti dare rikukumbira kuti mubva mapinda mune zvavataura zvizvi inini kunenge kuramba nyaya kana tokupikisa amai vangu matauro ari kuita yayo choka inini nokuya kwaita samoni inini handina kunge ndikatarisana nemashoko yakafana neyapi nemashoko yava kunditaura mudare rino ini ndaa ndakaringana nemashoko ekuti amai audachi vari kuda kupfuma izvi zvavari kutaura izvi zvinogona kubatsirizoonani nababa wangu kozi ina handakaya ndega ende zvandaita ina handaita ndega ndaitakozi ndadachi ndina baba wangu shuwa ndikana ndingadaro kuti mukadzi achienda kuvidio ndinotihuya chete ndiitaura hambuya kuti nditaura hambuya izvozvo kana imodare zvinongodo kuti tingobatsiranawo pakarepo inini handidi kunyepera munhu kana kutakudza ndoda kutaura chokwadi pemberi pedare kadzi wakaripei sara kum sara kwaa hapana babasara pavanhu vaviko ndo vanotuma hivo vatuma vanotumaenda varimei muno baba vanguavana sara pavanavana vei pamwe pane manziri anga ndaita pamwe tingangobatsirana sematauro ndaita amai avo kana ndavabata zvakanaka baba ava vane chitendero chavataura kuti ndechekuchechi yemakanda handitika vekuchechi yemakanda amai ava vati vanoti ukabhadhara mombe 3 covered hauchapinda mumadetails yatinoita yaya kuno kuti unozobhadhara zvakati zvaamai hemachira vanongoti mombe 3 ndapedza kuroora saka amai vari kuti inini ndazova chiti neuhedheni hwangu handitika ndabereka mwana wangu chechi ina baba iri kutaura kuti ukabvisa mombe 3 zvapera asi inini ndiri kuda machira ndiri kudawo zvikuitiwa mwana amai vakabereka kufanana neni asi handina mati kwavari mapabataka mwana wangu nemurume vari kunamata kunonzi 3 mombe covered asi inini manje ndiri kudawo zvinopihwa amai pachivanhu chedu ndo kwandanzonge kwavatangira saka ava manje chechi yavo inoti ukangokavha mombe 3 zvapera yotonga amai vane chivanhu chavo chinoti amai vanofanira kupwa machira mapaana aiuta chechi yava manje saka ndopatati tamirira ipapo manje pakuchiti vauya kuno manje amai kuchitakanuswa kuti ndoitawo sei ndiri kudawo zvinhu zvangu kuno mukwasha mukwasha ndobva atanzi musataure nyaya yekutukana nenyaya yekupusa ndisiyire ipapo ngoti ndiri kuda zvinhu chete ndizvinasingazvitarisire hazvisi pasamoni chinozoitika ukaenda kukiriniki ka kunorapwa unosvika kuti ndiri kudzimbwa nenzeve asi nese akazoona futi une bundu kana kuti une mota anondisvina haasi yemota utichidzoka uzodzoka mangwana uchiti ndakuda futi kuti mota riye saka pamauya kunoko amai vanobvunzwa kuti muri kunyunyutei pamukwasha vanotanga vati inini ndikunetseka zvakati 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 asi chikurukuru ndaida pfuma yangu
dare rikati endai mozodzoka tozotaura naye muchati kupanda kambuya pai pai saka vari kuti baba mukupusa rikati botaura tichidai amaiwo muri kuziva here mamhangariro amukaita nyaya iyi makati nini munoda chii pfuma yenyu nanzwaka padaro tatsvaga kuti pfuma inosvikira kupi kuna baba pakabvunzwa nomubvunza akati ko baba musana pavana aripo here sezvimati baba apa vakava mwabereka nawo hapanayi nanzwaka padaro varipo here pfuma ikasvikira kunani naba munini musara pavana musara pavana ka yasvikira pamusara pavana zvaakachajwa uyu nochitendero chake haana here kutaurwa zvamuri kutaura nhasi zvekuti ini ndodo zvangu ndanga ndisipo ko listi racho hamuna kupangidzwa handina kana kuriratidzwa kana mombe dzaya ndizoti dzaa dzakakura sei gumbeza racho rakabvisa ranga rakaita sei patakaenda nobaya mumba vana kumbonditao chivanhu changu choti gomirai padaro uyu zvaakaroora imimi hakuna kudaidzwa panhau iyoyo uyu shoko rokusvika kuti mwana akuroorwa akasvitsa mukati mumusha wedu saka handisi kuzva kuti paakasvika akaudzani vakazoudza vachona vakazotumwa vacho ine handivazivi nehandisipo asi zvakanzi kwakaendewa nhasisi vangu nomwe munina wangu mudiki inzete tovatore inini muridzi womwana ei orit kwa varume venyava musara pavana anonamata chitendero chibodzi nomuanonamata chitendero chibodzi varitori muno vari muno ee vanofanira kunge vachizouya apa mai usati taenda zvekuti asi tamboti tingotanga kupinda munhau yavo yavari mhangarira mezvara vano zvinhu zvitatu zvatakota pano pano zvinhu zvitatu zvatakota pano vari kuti iwe mukwasha hauna respect na mezvara vako hauna chi respect na mezvara vako hauna rukudzo nezvirako mufunga pesi pamunosangana navo kana tuvane zviitiko zvese hauna respect kuchipiri vari kuti iwo kudza ane zvara kuti mwana wenyu ari kuramba kurara nhunhu varida kuti here nyaya yacho iyoyo kuti kakati kwakuzokunoda kakawandisa kamukati wava kuti here sekubvunza kwavaita uchinzwa kuti kuda kuti ndizopedzisa here ndini kamwe kacho vari kuda kacho vapanzi kuchitatu vatinoda zvisungirwa zvangu vapanzi zvanditaura inyuto naane zvarao ndo zvandanzwa ukudza una respect right respect respect yake ndeyekuti hakudze hakuomere here haabvumiri mukadzi wake kuya kumba kwangu kuti andione iye hauye kumba kwangu vana vake chai havatsike kumba kwangu handina hama yake inouya kumba kwangu wapanzi mukadzi wako unomubvira here dai anga aripo taizvi aiuma saka nyaangokumbura hangu changamire kuti right inzwa kuti akuita vafuba usati wapindira kuti upindire mbvunzo mitatu iyi kuchitatu shuwa iri kuti akafonera mezvera nyange zvako ukazoti pamwiri wangu nahamba chichi kuti mwana wenyu ari kuramba bonde chichi soso iwe pamusoro ini ndikapindura kakuti ndinopindura mhindo wanika hazvinitei changamire changamire pindira one by one ndozvikwanisa aiwa inini makanditi one by one ndinoona kuti ehe kana kuti aiwa saka nyaya inoda kubva matangiro nokaikaperera pindura iiiichitokwadi here kuti ukafonera mezvera kuti mwana wenyu kuna kuramba bonde izvozvo handina kufona chidaro kafona kuti kudii ipako ndiregererei inini changamire zvakaitika mudzimai wange inaenda zvezvikomba changamire saka ndinofunga zvikomba zvitatu chezvizvo zvichimubata mukadzi wangu nyeche nezvikomba izvo saka ambeva nguva vauya vafunga vakazoti mushori nyaya iyika honai nini ndiri kupa kumba kwomwana ndokupa inini nyaya iyi inosvika senzee dzangu inii ndiri kupa inii ndikafana ndikati mai mwana wenyu ishova ndozvaita se mudzimai wangu ndozvaita pari kunzi paakauya ikoko vakatoya vese nomunhu upi nomunhu wei nomunhu yavana kurambana apa nhasi ndakutoshama kuti ndikazotaurawaitedza zvokutofona ndikati musi wacho mwana ndiyakaida kutaura navo ndikati aiwa rega ndivazivi seka inii wozivaunaita sei
kunyepa handini saka ane zvaraka vataura vachiti ukafona kuti mwana wenyu ari kuramba bonde kunoku handina kutaura zvebonde kunoukaakauya kuiaamubvunzo kunokubvunza amezvera vaikubvunza kuti waida here kuti ndiye ndichizopedzisa bonde rachikamu kacho kanga aramba pauriwe ina mukadzi wangu harambe bondi ivo vanafoo mukadzi wangu oramba bondi nasi ndatakutochembedzana muchena nevu asi wangoti mukadzi wakaita zvezvikombe ihure mudzimai wangu inini aita zvezvikombe aiita ndati aiita zvezvikombe wasi mukadzi wako anoita zvezvikombe aiita zvezvikombe achaita paaiwa kubva pavakazoyama igumba vachizomutora chizomuteera kumba kwavo ndifunga vakamusuurawo ndokuzoturwaona hama dzangu akatsuriwo hatichaonawo problemu iyo handipatole yaclaima amai va ndivati nyanyodastirekaaaa zvezvikomba ndakuti amai zvavari kuda kuti vati varidachipa claima claimu iri kutewu yakudaro ndipe pfuma yangu zvirengeto zvisungirwa zvaamai 1500 uye kuti undiudze pamberi pamambo ndise usingandiremekedzi ndione vana vangu une mwana wangu ave nevana 4 newe saka ndizvozvo apa ndachikumbirawo baba atezvara vakadya pfuma yemurume uyu ngavauye kuno ndovakadya tirikuda vakadya pfuma vachadya pfuma kumukwasha uyu ndimandii garai zvenya uyu ndiani wenyu uyu mukwasha wangu akabvisa pfuma yakawanda sei kwamuri akabvisa mombe nhatu mbeze nejira 12 meters makapani jira akaenda kuna ambuya vake mbeze nejira zvakaenda kuna ambuya mombe nhatu dzakauya mudanga pamutemo wekunamata kwenyu mombe nhatu munoti ndedzei mombe nhatu tinodzoroora pamombe nhatu idzodzo tinozobvisa mombe 1 hatishedze kuti ndeyehumai asi tinoti mombe yemafaro yokuroorwa kumwana wedu zviya tinotora mombe iyoyo tidzimai wosheedza hama dzake ini ndosheedza hama dzangu toita mabiko ipaa tichifarira kuroorwa kumwana kana tadaro tapedza kuroorera pamurau wekunamata kwenyu munombunyikidza here muroora mudzimai wenyu wamakarambana naye kuita zvido zvechechi iye asisiri muchechi hatimbunyikidze zvii zvamakaita pakuzonyora list muchitambidza mukwasha imi muchiziva kuti mudzimai nemi hamusisiri pamwe chete mudzimai nguva yakaroorwa mwana uyu akanga asipo vakanga vana atete vake atete vake ndo vakanga vari mudzimai womukoma wangu inini saka atete ava ndo vakatambira zvinhu zvacho zvese izvozvo vachiti vakamiririra ava vakamiririra ava munozviziva here amai pamusoro edare aingopindurai nyaya iripo ndeyekuti inini zvekutaurwa anina handizvizive kana kumbeza chi handizvizive handa kuripiwa machira andakapiwa inini kwasho wangu nemwana wangu ndatoshanya kumba kwavo nditi pasi pemuti ndakuoneka kuti ndakuenda ndakapiwa 4 meters zvikanzi hamai ndojirenyu iri kuroorai ina hana chandakabvunza ndikangoti ndakuona kuti pfungwa dzavo dzakamira sei tore jira rangu ini mubhegi ndobva ndaenda mirai makadaro jira rakabviswa makariita sei baba jira rakabviswa rakapuwa nkuwachitsanangura ndounga anotsanangura zvinhu zvaakakupai kuti mimi nokuti kana zvichinge zvabviswa kana tichitaura kuti abvisa imimi mombe idzodzo apa tiri kutaura nezvinhu zvakabviswa muri kuda kuti mukuwasha akutsanangurirei kuti makadzironga sei kana tichiti akabvisa akakupai jira rakabviswa makariita sei takaripa amai womunhu vanhu vavapi atete vacho ipapo muri kunyepa ipapo pataurei chokwadi nekuti oredi mama ada kutodzokera kubatsirwa mazozi kumaudzwa nani kuti makaripa atete ima muchida kuti mukuwasha nyatsopatseketudzo mamiratipatseketudzo nemukuwasha pakudiida kutaura ndichiti ndida kudzokerera zvakare pamombe nhatu mbeze jira 12 meters
kukwasha haka vipa kwa tiri. Yeah. Tupa tika visa mwembe wani isisu tika tumkwasha. Ambu ya wakua ya waka mbosha ya kamsukuru wakumana wa uya. Uya. Kukwasha haka uya. Ambu ya waka uya na amazao. Iwa. Iwa. Waka ya na amazao. Iso pa ukama wudu tika tura na pa ukama. Mwembe ya katisemuwa. Kuti wa amai, kuti wa baba. Matumbu, esa akaenda kwa amai. Kuti virusi na matumbu, mbro, tika tora esa ana baba. Tika temena na kwa ukama wedu. Tika jika, awa waka puwa mabodao na amazao, waka viga waka ita, so waka ita, no kuti wa uki uho. Tosa andino sila. Ya, asi inini sema onero angu. Awa na amai, awa mchita zini, yuzi mchiroza, mwana uyu. Zviri maringe neurongwa wechechi makatenderana nawe here aba vakazouya vakaona zvinhu zvato pakati zvapakati inini amaita zvakanaka inini ndichibatsira mukuwasha uyu ndaifunga kuti amai imimi maifanira kumangarira varume venyu chikonzero baba vari kupupura kuti uyu murume akapedza imi amuna kupiwa zviverengetoko nezvido zvenyu pamwana wenyu. So kana tichitaura isusu tiri kutaura tichiti tezvara ndiye musoro womusha nayo mukwasha haagone kuvarongera kuti kwambuya vangu vari kuda zvipi madi mukwasha nemanyamanya achitsvaga zvinhu izvozvo zvinotsvagwa nani nemi baba mudzimai wangu ari kudei ndinorangana nani pakuroorwa kwemwana wangu. So inini ndaifunga kuti neumbo hatinawo hwakakwana kuti mukuwasha uyu akapedza kuroora muno mandiona ine tendero yekubvisa pfuma kaviri iye akaendesa kuright person. Amai ava vanofanirwa kukwirira dare murume wavo kuti akadya pfuma yangu pfuma yemwana wangu yese ndiri kudawo yangu nekuti akachaja zvine kodzero yekuti mukuwasha abvisa achipedza akapedza. Ndosemaonero angu Ibi makona wandiana. Ya mai gua. Zimai wao. Zimai mkoma. Zimai mkoma. Danzo wa wachitaura kutanzi. Ndika zopi wa kutiki magizaraki wali pasikomuti. Cheche muna ba nechi kutiki. Zimune ya yoko wa manwe. Kwa manwe ndia muna ba. Manzo wa kutiki ndika pi wali pasikomuti. Zos nesi kaya yoko cheche kwenye kuti kume ingwana unu iso wakasomuti. Ndichipuwa samo nino mkwasha uya na rupu. Ya, ati ndio zvinoitwa wa heri kukuka itaji. Ndichipamura wa heri kuwa hapa. Kana kwa hana piromba. Ndosunga datangu wa ndichichi. Wakanga wa sikuwa. Iwa wataura wa chichi. Nikapiru wa pasiko muti. Da, kuli nda chonda wa nangwesa mpeka. Kana shakikati wa shita wanda. Asuma wanda shita wa. Ndiju heri zvinoitika kuti munhu pfuma yemwana wake. Inukuwa pasiko muti hari panze. I'm going to go to the house. Dova das dova wazo ntera kuti kuna mukana dzidova wazo kubvona pafuti 4 meters 4 meters acho musikana uyu dziaga dzianda kaso pajira racho neuyo wese vanga varipo patikaenda kubaya patika jamombe kako kumbeze kutora nakuriona kana machete anda kuyaona vasikana wana ndina utwa vari apa zvino naiva vava kana achiwana chindu kana chinhwa mai munhu achiuta mudai aiwa vazatanara ini ndina tana ava ndachimukokwa vachimukokora izvi paka chine here kana pakadaro chinhwa mai munhu achiuta mudai mwana wangu atakuti hapana kuchena asichandishamisa ndechokuti atakuitwa sei ndiendeni atakuitwa kana pasina kuchena atakuitwa hapana kuchena atakuitwa sei ndipei nguva vita hapana kuchena ndibvunze tiende nchena nyana kana pasina kuchena atakuitwa sei hapana kugadzirwa pakadzire ndoshenda zvambuka saka ini chandishamisa pamadzimai wangu apa ndakaona mudzimai wangu achinanga kumukwasha
asina kwasha uyu anoko akapa pfuma paifana kunge ndizvo zvichaita paifana kunge kuchigadzira nyayani yavo saka zvakandishamisa izvozvo kuti komudzimai akati nzvengerei kana ane zvinhu zvake zvaaida kwandiri haikwanisa kuti ane nzvengerei aifanira kuve director wava mini ini zvinhu zvamukaita paipa nokuti pane makore zvokunga mwana wangu anoona vanga 4 handiti murume wava ava ndingumoye ufunga kwapera 2 years afa saka havana kukwanisa kuya kwandiri vamii zvinhu zvakaitika makorai hazvina kutichenera ndaigona kuona vamwe matauriro kusiri zviri nhasi zvokuti vari kuya vachiti mwana wangu haana kana kubvisirwa kana pfuma ipava pandishamisa ipapa nokuti vakatoya vakabika mabiko vakaidya ndinomirira ipapa ndinoni baba aona panoa yao pano pasiri kunyatsokufambidzana kumusha wanga mikembenge mukarovha inini kuti muinge muchiendedzana sikutaura kwai kuita kuti pari kundishamisa kuti pano zvimwe zvichikamu chamakamboita bat zvimwe zvikamu zva maapinda direct kunechi mukwasha chandakaendera kumukwasha ndechokuti mwana wangu achiroorwa ava vaifanira kutaurira inini ndiri dzomwana wandakazvara ndikazvara titu waditi amaive mwana varipo here pakubvisa mombe ka amaive mwana varipo here ndakaendera kuti mukwasha ndiani mwana wangu ava musi wakaroorwa mwana wangu havana kundishedza kuti vaudze inini aiwa ndada kuti mukwasha kana ndamutaura ka ndoziva kuti achatunga ate zvakuita kuti ndikwangaenda mombe dzipi idzi pamurao zvapo ndikati popo ndoma ndakati nzvengei asi ndaida kuti inii ndakataurira mukwasha mukwasha ndiachida kodza ate zvake kuti ko imi ma ndamubvunzwa mari naambuya ko ndakakupai mombe nhatu zviri kufamba sei pamurao maifanira kunge makaenda kwamanga mukarohwa muchinyunyuta izvozvo vaizvikukana ndopa maizotora matanho iyayo kuti anoaasi ini ndaanoda kubvunza padiki diki zvapo pandaida kubvunza ndechekuti amai ava nababa avo avati muramu wawavo handii hamuyanana muwirirani makagara musingawirirani aiwa kana nina ndombozo ndomusara pano wandakapiwa nandisipo aiwa ka ndataura nyaya yekuti hamuwirirani here kuwirirana kwokumhorisana kuti makadii makadii tinomhorisana kugarasira kwama makaita kugarasira kwatatakaita ai ndakarambwa kudhara kare kare zvakanaka imi maamai pakugara kwenyu kwamunoita imimi pachivanhu chedu handika tisaka tirazechechi handika imi kana muine chishundo chamuinacho pamwana wenyu handitika hamuzive here imi kuti munosumuka muchienda kuna baba ari kutonga muchimuturira zvese pachivanhu chedu hamuzvizivi inini chandisina kuita chocho ndizvo zvipapo ndapabvuma kuti ndapaandika zvakanaka imimi kuona kwenyu imimi baba uyu akatambira pfuma nemukwasha handika ipapa kuona kwenyemba anga aine kodzero yekuti abvunzwe kana kuiswa mudara pandeupa kuti pfuma yangu handida kuiona imimirai ndapedzai imimi handika mune kodzero here semukadzi nyange muchida pfuma yenyu kumhangarira mukwasha kana kutotuma sadombo kuti enda kumukwasha munoderemera pfuma baba wamwana asingazvizivi zvinoitika inini izvozvo papo ndiandikupudza ndi ndopa ndakaresva asi kuti mukwasha wangu ndandii ndakajunga mukwasha wangu ndiachandiudza gwarira kuti ndiakapuwa musara pano because pababa womwana wangu pawakafaka inini nhamo dzichanda kungoudziwa nandisipo zvakanaka mirai pavai matimi mukajunga mukwasha andika ndianoza baba wakosaka mwana wenyu imi hasikuzva ti baba ndivapi mwanamukwasha kuzi anoziva sezvo zvaaita izva ndiyauya mwana wenyu imimi haatoziva here baba wakapiosara pavana mwana wenyu imi hazivi handina nguva yekutaura naye anogara kumba kwake kumba kwangu hauye zvachose handimuzive kumba kwangu enhasanamboti mwana wangu auya wonchishanya njiradza vanhu kuti mwana wangu auye saka handingakwanirozvitaurira handakwanisapamusoro yamai tiregeti ngoti tiende kustaji inenge kutopedzisira nyayo iyi ndaiona kwayava baba ndimi atakudzokera kuti stive tiri kuti isisu pachitendero chenyu makabvisa nhatu muchiti mukwasha akabvisa nhatu mapiwa nhatu maiti pachitendero chenyu 1 iyi tinoipamhura tapamhura maura nei topa amai handitika amai vakauya vakadyawo zvikaita sei zvamataura zvizvi takuchitangira ipapo maripoti amai vari kuti ivo pamutemo wavaida wivo saamai vaida mombe inotsika yeumai imi mapihwa mbiri dzaenda kwadzaenda 1 iyi aifanira kupuwa amai iri mitumbi iyechifamba matsemura matora maura mapa amai ehe
ndapiwa kuti ndakona kuti chakanapa mabiko chapo ndisingaziri mabiko ndei hazvireva kuti pandacha mabiko paenda kuti mombe yake iyo mayaziide handiti ka saka inimi wasababa nekuti tinogona kuti tikutakanisa tokusiya totende munotaura kusadzimai venyu mozodzoka futi motiya makambotaura iyi taakuchiti imimi wasababa ava amai vakuda mombe yavo iyo mai ndipo kubva pa 3 dziye imimi ipo pai mukuti zvandakavapa maura zvapera ndimiwo manjatizva taurai tizvo ya musati mapindura ndandine pamwe pataida kuti batsirane kuti apa dare redu riri kutendera here kuti tienderere mberi tichienzanisa nyaya iyi kana kuti yakamhangarwa zvisizvo akamhangarirwa asi ndiye nekuti isusu tatova oredi nehumbowo hwekuti mukuwasha akapedza kuroora saka ini handizive kuti uyu mukuwasha uyu akaramba akagara apa ari kugarira nyaya yei iye akapedza kuroora donzo rekugara apa nderekunzi ndiri kuda pfuma yangu saka ini ndopa ndiri kudawo kuziva kuti saka patiri kuenda tichiti kudii manje kana kuti tochitonga murume nemukadzi vasina kusheyana pfuma mukuwasha akagara pakati pavo vakuru vangu tamba iri kurira vakuru vangu naika hatitambei iyi ototamba imukuwasha aiwa kipeo runyararo regai nekuda regai tibonzwa vari kubashure nezodzoka vamwe simone andaita inini nawo yakamhangarwa zvisiri izvo yakamhangarirwa asiri murizi wayo nhau yeyekuti amai vari kuti daijunga kumukuwasha ndopa kuzomukira kujungana jungana mukuwasha haachazivowo futi kwokutaura nhau yake yekuhura kwomukadzi akujungowo futi hana akujunga mukuwashamukuwasha akujunga kudani vachijungana nemashoko asingaenderani nechihanu amaya zvamakanopirwa mutumbi wamukatsemurirana ndezvekuchechwawo zvomumusha makamukarorwa imomo asi kuwirirana nemwoyo wenyu sezvo pakarorwa mwana makamusipo uye imimi hamuchisiri kuchitendero ichocho makaramba ndikagara musimo ongwa mungadai nhasi mamhangarira baba ava tiri kuona aa murume wangu ndoda pfuma yomwana wangu wawakarodza no takarodza zvakadai nezvakadai ndozvenyuka izvi asi zvizvangu inini zvandoda pamwoyo wangu inini ndezvakati nozvakati baba kana vaipikisa vaibatsirwa nedare asi vaizopedzisira varatidzwa gwara ndovaizoziva kumhangarira mukuwasha kuti todii ambuya vako havasi kuchitendero chiye takuti ubvise zvimwe zvakadai nezvakadai zvakadai kana zviine kodzero zvishongoro apa nhasi apa mukuwasha handione kunge iyi iri kumubata ii asi pano zvazobotaurwa ipo pano zvamuzora zvishomanani zvokuti hazvikwanise kuti pabviwa pa zvisina kubatwa bato mashoko yataurwa yanomudzamu yari kutaura kuti mwana wenyu aramba bonde tu mwana wenyu pauya kumba kwenyu auya nochikomba zvisina purufu saka ndanga ndichiona kuti nyaya yematauro yaitwa taita chiwani kuti varume vari kuti pfuma dzakabviswa pakavamachira akabviswa akatambirwa nahama wavaamai vane madzimai avo zvireva kuti pano nyaya chaipo pari kureva kuti hama dzavava dzakatambira pfuma dzinoudyiro wakaitwa uri kugumbura futi ani amai ava saka dai vanga vane chokwadi vainge vakaturira hama yavo kuti zvatakapuwa ndozvizvi kuti hapana kuturirwa pakuita kunge panyimanyepo panova kuti pakuda ava nevanhu vavakatambidza vava vachisvika pana atetawo pano mukadzi wavo kuti zvinhu zvatakapuwa ndozvizvi ndofunga dai pakadaro pano pakachena zvino kana pasina kusvika hazvina kubviswa amboti ndatenda inini ndakandichionawo semimi matezvara atezvara wokubisiwa pfuma
chokutanga mudzimai kana ari mupenyu munotopiwa gwahedhi naiye kuti ndakutumira ingana achauya ikoko papfuma yemwana wangu muri kupanzwa hamungakuita kunge adofaka sezvimimi muri kuti imimi muri musara pavana nyakubereka woende wakuti ndoumbe munhu zvinozova nhasi uno kuti nhasi uno aakumhangara achimhangarira nhau idzodzo maifanira kunge makaenda pakati nopakati kududzira kuti amai maitaura na nemi imimi nokusaidhi kwenyu wamuri kutaura kuti mutemo wenyu wekunamata unodai amai otenderana nazvo here kuti pfuma iyoyo youya here nomuwira iwoyo nanhasi uno mungadai musirimo munomubi mudari zvino nhasi unoyu zvamadai so muri kuona kuti mukwasha wenyuyu acharoora kairi nokuda kwa kuti imi muri kumuti akapedza tikazviona isisi toti amai hazvina kuvatendera mumwoyo mavo kuti ini zvinhu zvangu ndakazviwana zvakaringana imini zvakare garai pasi na nomadzimai enyu ava nokuti ndivakakuberekerai mwana kwamukaendesa zvinhu makaendesa kunhu kusiriko munozviziva here kuti pfuma ikadyiwa yemukwasha nomunhu asiri yemukwasha anoroora kairi chikonzero zvinhu zvenge zvaenda nonzira isina kunaka kana mombe yeumai ukaibisa ikatadza kufamba zvakanaka pachivanhu chedu inonzi unotoidzokerera saka imimi ipai wanai mukana wokuti mubatane nemadzimai enyu muone zvavari kugununa zvigadzirisike zvisinei kuti mamhangariro yavaita nomavaisira yavaita shoko ravo rokubata mukwasha ndifanira kubata imimi varume vacho ipopo pagadzirisei kuti panyatsofamba zvakanaka mangwana musha wevana venyu uve zvakanaka pamusoro etemutaura pane pandaaakubvunza kuti mukwasha zira raakapa amai akarwara uye ndiye raifanira kuvapa zira raakapa pasomuti toda kungotidetari rijekerwe kuti chirikadzi dzinenge idzi hurumende inogona ku izvozvi zvaikanakana kutaura kuti hurumende chirikadzi dzinofanira kuchengetedza sambunyo kuitwa saka ndikufunga kuti mamangaro atanyaya hongu amai avananga munhasiriye asi amai ava ndaona kuti vanokodzere kupiwa zvinhu zvaufanira kungaa kuasha nazvose zvavakabata ya musati mapindura tichakupai zvinhu mukana tatoda kutanga tapedza yemukuasha iyi ndabata kutaura kwaita baba vari kumashuroko mukuasha uri kuzviona here kuti mazwa waitaura kuna ambuya vako handizvo uri kugutsikana here kuti mazwa awakataura haana tendero kuna ambuya vako changamiriro semunhu shuwa ina ndinobvira ndataura zvezvokufana izvo matauriro acho yari kuita amai vangu yakatosiyana matauriro andeerera onekati ambuye inandatumura kosvika 40 inanekatosvika pakutaura izvo ichocho munhu anowana 4 unogona kunge usina unyatsotaura nematauriro avaita navo ivo vanogona kunge vakwe nenzvera inzwa tanga wanditeerera inga ndiri kutaura ndiri divi rako unogona kunge usina kunyatsovakwe nenzvera sezvavaaita uine matauriro awakaita azosvitsa kuti ivo vanyatsozvakwe nenzvera asi uri kuona here kuti mazwa ako kwaukaendesa nyaya dzako handiko chine matauriro echo mukudivi rangu zvangu but matauriro echo ini kana mafoni eshe andakaita handina kufona ndiri pamwe ndega kana kuti zvisikire ndikauti ndiri kusango inzwakaakafona pano mudzimai wangu zvoti inzwaka iwe tanga wateerera naiwe izvozvi mukuwasha wako iwewo tanga wanditeerera mukuwasha wako iwewo akabata mwana wako iwewo musikana nechikomba obva atofona achitaura kuti baba mwana uyu ndamubata nechikomba kuno shoko iroro rinoridzwa se obva atokataperera ipapo rinorwadza kana ndini ndikamupa mvumo yekuti zvayo kana awana zvaanengaita futi ndifonerei nzira yematauriro inzwa ika chinototanga asi uri kuona kuti iwewe uri kubvuma nyaya yawaramba kuti ko kana vari ndivo vakanditendera aiwo
Ah, no. I made it to the door. You are a terror that you can have a window and you are going to pack with the I will not go at our number. I'm at the Pakutanga Japan. I could be cheaper. But you be much enjoyed by the gas phone. Ask you to go to the Gutanga, but you go to our general, who can she say, Mask, you can't be. You also don't get the moons, and I will change it up. Unless we change it up, I will change it up. I am not so far as you want. Sakakanoji and Babutango, you want to be. I think you Chita or a massage. Yamaka would sooner work on the ceremony. You could do that. That is the massage. I don't wish I know it. I don't know. I took a rap at you, I took a rap on the south here. I took a rap. I'm sorry, I'm sorry. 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 I'm Shamakambo, Sura paper. At the corner of food. I don't know what you're doing. I'm not going to be able to do it. Mamaga shika mama na usiku. Saka tiri kuti pati vanhu chenetsika dzedu amai vanofanira kupiwa zvinhu zvavo. Vapenduka havana kufa. Zvinodzinga. Kana makazvipiwa zvina kufamba zvakanaka zvinizvogadzirisa. Vasi vapenduka. Kadai kuti pane chitendero chiripo asi patsika dzedu dzechivanhu amai vanofanira kupiwa mumbe masungiro. Vamapiwa gumbezi. Vai para o teu a dar-te um beijo mais sungiro, nem mais tirar, nem um beijo mais, vai para o teu a sumir isso. Passei a gente já fez, dois gatinhos,
ichitendera chakuti kuti chitendere changa chakajenwa kuti nemukuwasha kana nemi baba wacho vanga vakaroora asi amai kana vakati aiwa ndini handimbo kuchitendero ndoda zvinhu zvangu zvinofanira kubviswa uya kuti akatobvisa ndakapedza asi kana amai vasina chavakaona zvaira kuti mweya iwoyo unoona kutodzudza mumba imomo kuti zvinhu zvangu handa kuzviona saa tikuti imimi kana makapiwa zvamakapiwa kana mombe dzidzodzo dzabereka dzichiripo mumusha mbiri dzamusina kuuraya dzacho dzakabereka itai kuti amai vapiwe mombe yavo imai vanofanira kupiwa mombe dzavo yeumai nemombe inopiwa imwe yacho zviri kunzwika bisiva ndichiti chaizvozvo kana makatodza kuti takadzisa mudanga dziripo dziripo here mombe dzacho kana dzakatozoparara mombe dzacho zvinhu zvakapusa kaizvi kana dziripo pachivanhu chedu ngavapiwe zvinhu zvavo kana machira kuti makapa tete asiri kuzikanwa nditete wekumusha kwenyu akapiwa machira ndandakaparikana natete hanzvadzi yababa iva tete wacho vakatofa zvisezvopavarura mwana tete wangu atofa udhatu handizvizire vanga vasipo atete vacho vangu atofa akaenda kupfuma mukoma wangu wandakasiirana naye yakaenda kuvaa wakasheedza wakaita amai tete vangu vatofa kudhara vazvizive tetemachira nanhasi asitasvika pfuma yakauya asi pachivanhu chedu zvinhu hazvina kufamba zvakanaka saa takuchikumbirai kuti endai kunogara pasi nemhuri yenyu nedzinza renyu kuti zvinhu izvozvo zvigadziriswe patsika dzedu dzechivanhu vapiwe zvinhu zvavavo vangopiwa chete zvatopera kana musina kuzvifamba zvakanaka unokwanisa kudzoka kuti mukuwasha zvinhu zvako zvaizvo zvipanisi tatakatadza kuzvifambisa toita sei kana muchibatsira nemukuwasha wenyu ndimunozoziva asi tiri kuti uyu mukuwasha ngaite respect nambe yavanhu kungotaura chete kuti mwana wenyu haari kuramba kuone mutege kuti kutotuka ambuya kwaakatoita ikoko ndounozi kutuka ambuya hazvitenderwi zviri kunzwa mukuwasha da kuti uzobata mbudzi yekutuka kwakaita ambuya chivafonera pafoni zviri kunzwika dzene vana ivavo musi wanoda kuti mbudzi ye painobviswa mbudzi yo chinovapa da kuti uronge rwendo rwekuenda kunona ambuya nemhuri yako handi wati vane vana 4 tichitanga kubatanidza kubva ipapo muchitanga kufambisana nayo neambuya vako zviri kunzwika unoona rine mbudzi iyoyi patagadzirisa chivanhu chedu ana baba vachimirira kutsvaga zvinhu zviri kudiwa kuti zviendewo asi da kutanga zvitangire pauri yotida mbudzi yekubata kuti yaona kuti waituka ama yako panoda mazuva mangani kuti tisvike pakutaudare redu riri musi wa 27 May 27 April rine sondo rimwe chete pakatapa rimusi wa 27 pane dare ratichaita musi wa 27 April dona titaisirwa tinongo chibhatara ndizvo isai pagati kutai 2 weeks toda kuti vabatanidze nhambwe itai 2 weeks toda mbudzi muna after 2 weeks ka toda ndatsvage mbudzi yekuti akatuka ambuya kutakabva patichaita 2 weeks ndepatikuda mbudziwo saka zvanzwika kaizvo itikuda mbudzi te ae pfuma wakabhadhara zvanzwika unenge wagona $30 wagona $30 zviri kunzwika anamene chimwe chekutaura denga rombaraakandigadzirisa kuti waite $5 nhautida nhasi akuibvunza mari nyaya yedenga ari kuizi akaiakamatowerera nekuti kudi kudini nyaya yedenga nyaya yemariiwa chikandibogomadza ini handidi kunzvekana kutaura chikwadavanhu amai vangu prize yedenga yacho zvinodiwa vandanzikuguswa zvese mapango zvese zvandiremeraaaa
Tá doendo, tá doendo.